Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano ndine secret yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndinovimba kuti nyaya yangu iyi kana mukazoiverenga ichabatsirawo vamwe vanhu kunze uko. Zvakaitika mukomana Shinde zvekudai so: takabva kuZimbabwe inini nemudzimai wangu, mainge muri mugore ra2007 patakabva kuZimbabwe tichiuya muno muSouth Africa. Takati tauya muno muSouth ndokubva tachizotanga kugara muJohannesburg. KuZim tainge tichigara kuchitungwiza namadhamu, zvose zvainge zviripo. Dambudziko roga rainge riripo rainge riri dambudziko rekuti madhamu vangu ivo vainge vakaberekerwa mumhuri yevanhu vainge vaine mari. Saka pandakazovapa pamuviri ndikangoti it was by mistake, because ndaitawo zvekudhiraivha makombi avo ainge achienda kuMount Pleasant. Saka madhamu ivo vainge vachidzidza mutauni, saka vaiwanzokukwira kombi yangu. Ndakabva ndachizovapfimba ndokubva ndachizovamitisa apo pavainge vari muform 3 ndokubva vachizonditizira, but the family they never approved of our relationship. Zvakadaro mukomana namadhamu takaramba zvedu tichingogara tiri tose, because kundida vainge vachindida, but vaimbopota vachiramwa marriage yacho vachidzokera kumba kwavo. Saka ndine friend yangu uyo akazoti, Sawira, kana kuri kunzi mudzimai wako unenge uchimuda, unofanira kuti unge uchiuya naye kuno kuSouth Africa, ndiko kutoti marriage yenyu isazoparara. At that time iye ainge ava kutogara muSouth Africa nemudzimai wake. Ndipo patakabva tachizouya kuno kuSouth Africa, takati tauya kuno kuSouth Africa nemudzimai wangu, everything was okay. Ndingati pandakaita mistake ndeapo pandakazoti madhamu vange vachitora shamwari yavo vakati vaenda kumusha. Pavainge vava kudzoka vakabva vachizondiudza kuti friend yavo ainge achida kuuya kuno kuSouth Africa. Saka akabva achizouyawo nemudzimai wangu tikatanga kugara tose. Iye ainge achiita zvekuruka musoro, madhamu vakabva vachizotanga kuendawo kubasa, vainge vava kushandawo kusaluni, because ndakatoona kutoti zvainge zvakanaka. Asi friend yangu akatombondiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichitendedza kuti mudzimai wangu ange achienda kubasa. Saka ndakazoti ndakagara pasi ndichitaura namuchembere wangu, ivo vakazondionesa vakabva vanditi iye kana kuri kunzi wake mukadzi ainge achienda kubasa sei vainge vasinganetsani. But friend yangu akanditi mukadzi wangu iyewo anobva kumhuri kunotamburwa, ininiwo ndakaberekerwa mumhuri mekuti tiri varombo, saka tinonzwisisana. But mukadzi wako anoti kana achitaura nemudzimai wangu ndozvaanoudza madhamu, iye anoti sometimes anomboregreta kuti akaroorwa nemurume asina mari. Dai wambomira zvishoma iwewe, kana ukazowanawo basa rakanaka then mukadzi wako wobva wachizoti ange achienda kubasa. Mukoma ndakatoona sekunge ainge ava kunyanyisa kuda kundizivira too much. Ndakabva ndachizongoti kuna madhamu, iwewo tongoenda kubasa. Mukadzi wangu akati ava kuenda kubasa ndopatakatanga kunetsana. Ainge ava kuita zvemaboyfriends achidanana nemaSouth African, uye zvekare ainge ava kuenda kubhawa ndokubva tachizorambana. Mushure mekunge tarambana mukoma, ndipo pandakatanga kungotengawo mamovie. Kudhara kwainge kuine maDVD, mapirated movies. Saka nekuda kungobvisawo stress ndakangotenga DVD rangu ndokubva ndachizotanga kungotenga maCD nemaDVD. Nguva dzangu zhinji ndaingoona mamovies. Saka painge paine umwe mupfana ainge ari muNigerian uyo aiwanzokuuya achitengesa, achitonditengesera nevamwe vainge vachigara pamaflats ipapo patainge tichigara maDVDs. Saka maDVD awa ainge
anenge akachipa ma10 randi ma20 anenge ari mix of action, local drama, ma-Nigerian. Saka ndakatoona kutoti zvainge zvichitondibvisa stress because I was not ready to move on. Ndainge ndakaona kuti chainge chakakonzeresa kuti nemudzimai wangu tinge tichirambana yainge iri nhau yemari. Saka ipapo mukwamanashi ndo pandakabva ndachizoti nerimwe zuva ndakatengeserwa DVD, ma-DVD epono ndainge ndisina basa nawo. Saka akazondipa rimwe DVD ndokubva ndachizoona kuti zvainge zviri mukati nezvainge zviri pakava zvainge zvakatosiyana. Saka ndakabva ndachizoti ndagara pasi ndopa ndakatanga kuona movie riya rainge riri repono. Mukomanashi handizivi kuti chii chakazongoitika because ndakabva ndachizotanga kuita chimhandara maoko, zvinhu zvandainge ndisati ndakamboita muupenyu hwangu hwose. Chakanyanya kundinakidza kuchemerera kwainge kuchiita vakadzi vainge varimo DVD iroro remapono and zvainge zvichindinakidza kwazvo nekuda kwestress iyo yandainge ndiinayo. Zvakazongoramba zvichingoitika, ndainge ndava kungoita zvekungozvibatsira ndichitenga ma-DVD iwawo. Kudhara kwainge kusina intaneti, waitoti unge uchitovaonera mumamagazini kana kuti mumamovie. By 2010 ndainge ndatova neaddiction. Saka painge paine umwe mukadzi wekuAmerica. Mukadzi uyu mukomanashi zita rake ndichangomuti Ember, ndo rainge riri zita rake. Ndainge ndisina kutoziva kutoti ainge akafa mukadzi iyeye mushure mekunge aenda kunokudzwa mazamu ake akanoitwa plastic surgery. Izvi ndakazotozviziva after makore. Saka ndiye wandainge ndichifarira ende ndaitoudza kamuNigerian ikako kuti ndainge ndichida kuti kange kachizonditsvakira mamovie aEmber, a porn star from America. Saka ndainge ndatova neaddiction. Vanhu vazhinji, most of you think kuti addiction chinhu chekungotamba nacho. Addiction is very simple. Unongozviudza kuti I'm just going to do it only one time, but zvinozongoramba zvichingoitika. Ndaiti ndichibika mukomanashi ndinenge ndichitoona mamovies ake iye Ember achirarwa nevarume vakasiyana siyana. Ndobva ndatomboregedza kutoita zvandinenge ndichiita kana kuri kunzi rinenge riri movie nyowani randinenge ndichiona. Ndobva ndatanga kuzvibetsera. Ndaikwanisa kurova kana 3 rounds ndichizvibetsera usiku hwose. Kudzamara ndachizotanga kurota hope. Ndainge ndorota mukomanashi, ndaiwanzokurota Ember uyu achiuya kwandiri. Saka aiuya kwandiri obva atotanga kutondiita zvose izvo zvandainge ndichiona achiita vamwe varume pamamovie ake emapono. Saka ndaingoti zvimwe nekuda kwekuti ndainge ndava kungogara ndichingoona mamovies epono zvekutoti ndaitogara kana 2 hours dzose ndichingoona movie iroro kusvika richizonopera. Saka ndainge ndava kuti zvimwe kudaro ndizvo zvainge zvichikonzeresa kuti ndinge ndichipota ndichirota hope idzodzo. Asi mukomanashi ndakazotanga kuona kuti ndainge ndava nemabad lucks, ndainge ndava kungosangana neminyama yakasiyana siyana. Fast forward nerimwe zuva ndakazoenda kumasowe mushure mekunge ndaona kuti upenyu hwangu hwainge husingafambi nikisi. Ndipo pandakabva ndachizonzi nevamwe madzibaba, munozviziva here kuti mune mweya wemukadzi uyo ari kukutevererai, imi munoita kwetengwe kaimi uye zvekare munogara muchizvifadza pabonde. Ndo pandakabva ndachizoziva kuti chainge chiri chokwadi icho chandaigara ndichirota ndichiona mukadzi uyo ainge achiuya kwandiri achindifadza ende ndaitoroti paya kana kuri kunzi ndinenge ndamuka ndaitoona kutoti panenge paine evidence inoratidza kuti bonde rinenge ratoitwa. Saka madzibaba vakandibatsira vakandinamatira kusvika pari nhasi. Mukoma ndichiri kurwa nemweya werima, a spiritual wife, anopota achiuya kwandiri kana ndikaita mazuva akati one day ndisinganamati, anotouya otondirwisa obva andikurira. Saka zvinoita sekunge zvinhu zviri very funny but zvinounza mabad lucks muupenyu hwako. Ndakambotenga motikari. Pandakatenga motikari mainge muri mugore ra2013 ndainge ndava neumwe mukadzi wandainge ndichifambidzana naye uyo akazobvutwa muupenyu hwangu nemweya werufu.
mukadzi iyeye ainge ari wechikuru zvake, but kuronga aironga. Gore ratakatanga kugara tose takaunganidza mari, vakandibatsira tikatenga motikari. Tainge tava kutoda kutovavarira kuti tinge tichienda kunotenga stand kumusha, ndopa akabva achizobvutwa nemweya werufu akafa. Motikari yangu mukoma yakaita accident, ikaita mapisi zvekuti it was beyond repair. Kunyange patikada kunoiscrapa tikaona kuti mari yacho yatainge tichida kupiwa it was next to nothing. Ndo zvakaitika izvi kwandiri. Saka advice yangu kune avo vanozvifarira izvi zvekuzvifadza, you just have to think twice about it, nekuti unozotevererwa nemweya yemaspiritual husband kana kuti mweya yemaspiritual wives, because kana ari murume uyo waunenge uchiona achirara nevamwe vakadzi, ko kana kuri kunzi anenge akafa, hazvisi zvinenge zvakangofanana here, nekuti unenge uchisika bonde nemunhu anenge akafa. Kana ari mukadzi zvekare anenge ari a star, ungazozviziva sei kuti anenge achiri mupenyu? Kana uchisika bonde nemavideos emunhu akafa, hazvina kufanana nekuti unenge uchisika bonde nemunhu akafa here, kutorara nechitunha chaicho. When you post my story muzondiudza, handizivi kana confession yangu ichiita kuti munge muchizoiposta. Vamwe tava kutongorarama nekuponera kumasowe, tikasaenda kumasowe tinotsikirirwa nemweya yerima. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Let us try to assist our brother in the comment section. Vari kuti ndiri kutsvaka munhu anokwanisa kundibatsirawo, akandipawo minamato yongova minamato yandinoshandisawo ka1, ndisazongoramba ndichidzokera chete, ndichiramba ndichingodzokera kumaprofita. Zvakangooma hazvo vedu we. Nganzi ndinogara muJohannesburg. What do you think about confession yavo? Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndakaurayawo best friend yangu. Izvi ndakazviita mushure mekunge ndapfurirwa naamai vangu. Amai vangu vainge vachindishora uye zvekare vachishora mukomana wandainge ndichifambidzana naye. Saka best friend yangu akati ava kuda kunochata, mukoma ainge atoroorwa mune zvakanaka-naka. Then amai vakabva vanditi unofanira kuti unge uchiroorwa naName Hidden, akazova murume wangu. Saka ndainge ndichiramba neshamwari yangu, tainge tichishanda tose. Nerimwe zuva mukoma vakandipa maapple maviri, vakabva vanditi iri unoripa friend yako, iri nderako. Saka ndakazoti ndasvika kubasa ndakati ndachinjanisa maapple aya by mistake mukoma, ndopa ndakanzwa maungira amai vangu vachipopota, vakabva vanditi ndakuti kudii mukoma. Ndakabva ndachizopa friend yangu apple, ndokubva tachizodya, taiwanzokushare lunch because mari yatainge tichiwana pakambani patainge tichishanda yainge iri shoma. Friend yangu yakafa mukoma a month before her wedding day. So ndakabva ndachizotanga kudanana nefiance yake because I started comforting him. Ndaitita sekunge munhu ainge agarwa neshavi because aiti kana akandifonera ndaenda kuoffice kwake, ainge achishanda kuOld Mutual. Ndobva ndatotanga kutobvisa nhumbi dzangu. Akambotanga acharamba. Amai vangu vakazongoendako kuOld Mutual, hameno kuti vakanomuita sei, but the next day pandakazoendako akangosimuka ndokubva atokiya dot katorara tose, akandiradzika patable, akabva anditi ambuya vangu vakauya kunoku nezuro. Ndikati ambuya vako? Ndainge ndatoboyekana. I thought kuti vainge vari amai ve best friend yangu uyo ainge akabva mukushayika, akabva anditi your mom of course. Ndo apo mama pavakazondiudza
kuti vainge vachida kuti tinge tichizoenda kumondoro. Takaenda kumondoro kwainge kuchigara vamwe vatete, even though kwedu kwatinobva tichibva kwaMurewa, but vatete vakawanikwa vakavakira kumondoro. Vatete vangu ivo vainge vari n'anga, vainge vachiita zvemanjuzu. Saka ndine chuma icho chandakapiwa. Mukomana chichuma ichi ndava nemakore hameno kuti makore mangani. Ndakanzi mhiko ndedzekuti handifanire kuti ndinge ndichichikurura chuma ichocho chemuchiuno. Hanzi kana chikazodonha chega chinenge chadonha hacho chega, but dzimwe nguva ndinopota ndichirota chuma ichi chichishanduka kuita nyoka. Nyoka iyoyo inoti kana yashanduka ndinoona sekunge inenge yava nefesi yakaita sekunge yeshamwari yangu. Apa anenge achichema, kana achema kudaro anochema achiridza mhere achiti yowe yowe. It seems as if akafa aine nhumbu, because ndinobva ndachizoona vamwe vakadzi vanenge vari vatema-tema vanenge vachityisa. Vakadzi ava vanenge vari vatema-tema vachityisa mukomanashe vanobva vachizoenda apo paanenge ari, paanenge achichema vanobva vachizomuzvarisa. Ndo zvinoitika izvozvo pose apo pandinorota best friend yangu. Saka ndiyo nyaya yangu iyo yandiinayo. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Apa murume wangu anotoita sekunge akadyiswa navatete vangu. Anokwanisa kungosimuka mukoma otoenda kunoona vatete vangu asina kana kumbondiudza. Ivo ndivo vanozotondifonera vobva vanditi usatya zvako, tinaye kunoku. Apa madiro anondiita handichatauri hangu zvakawanda. Ndichitaura nemi mukoma, pamba pavatete vangu panoita sekunge vagere mutauni. Akavaisira masola, mabohol, everything. Kunyangwe amai kumusha uko kwavagere kwaMurewa, pamba pedu mukoma panodadisa, ende vakatangirwa maprojects nemukuwasha wavo. Ko ini wacho handitendedzwi kana kubuda panze nekuda kwekuti ane ruchengera. Hama dzake dzakambotanga dzisingandidi, but vatete pane pandakazoenda navo kurufu. Handichataure kuti ndiani ainge afa kudzinza kunobva murume wangu. Kubva ipapo mukomanashi ingori makoti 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 makoti. Vanondida zvisingaiti, but ndinotya manjiko kana kuri kunzi zvinhu izvi zvikazo expire, because ndatova nevana nemurume wangu. Ndinotya kuti ko kana kuri kunzi akazondipandukira apa ndava nevana, akandijaidza kundiita broiler, zvekuti kana akandiramba mukoma handizivi kana kuti ndingazotangira pai. Zvimwe kuda ndinenge ndava kutongoraramawo nechihure, but vatete vangu vakanditi zvinhu zvakadaro hazvifi zvakaitika. Vakabheja vakati naamai vangu varere pachuru hazvifi zvakaitika. Should I trust vatete vangu? Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, my best friend muri kumbozvifambisa sei? It seems as if your best friend is the one that will destroy and kill you. Pane imwe nyaya zvekare iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Nyaya yavakanditumidzira yakamira sekudai so. Hanzi mukoma, nyaya iyi yamatanga yeraundi. Ini handife futi ndakatamba raundi zvekare. Nemurume wangu takajoina raundi yemulocation matainge tichigara. Saka tainge tisingazivi kuti painge paino mumwe mukadzi uyu anobva kumberengwa, ane divisi mukadzi iyeye. Saka anoti kana akabata mari yako unoita gore rose uchimushandira. Saka takati tajoina round, then ndokubva tachizoti tainge tichida kuti tinge tichizoita vekutanga, because tainge tiine urongwa hwedu hwatainge tiinahwo. Mari takakandirwa mukomanashi, asi chatakaita nemari iyoyo hapana. Takati takandirwa mari, murume wangu akarota mother ivavo vakauya, hanzi vainge vakabata ndiro yemuti, hanzi vakabva vati
isa mari umu, yose zvayo isa. Hanzi paakaramba ndipo pavakatanga kutaura nemari yavo iyo yavainge vatipa, vakatanga kutaura nayo vachiita sekunge vainge vari vana vavo. Hanzi mari iyoyo yakatanga kuzvisarura kubva mune dzimwe mari ikaungana ikaita chiumbwa. Hanzi chiumbwa chiya chikabva chachizotora mari mumaoko emurume wangu akabvutirwa. Ndopa akabva achizomuka achiridza mhere. Mangwana acho makuseni mukoma ndipo patakabva tachizofonerwa nevari kumusha, vakabva vachizoti kumba amai vainge varwara tikatumidzira mari. Mukoma achi mwana wangu akabva achizouraya mombe yevanhu. Mukoma, ipapo ndo pandakaona kuti zvechokwadi upenyu hunorwadza. Vakati vachitamba, saka akangotema mombe nedombo. Mombe iyoyo ndokubva yatofa. Varidzi vayo vakaramwa mombe, vainge vava kutoda kutosungisa baba vangu. Saka tikabva tachizotaura navo tikabvisa pamari yatainge tiinayo apa tainge tichifanira kuti tinge tichienda kumba. Mari iyoyo yeraundi mukoma hatina kana zvatakamboita nayo. Apa takazoita gore rose tichikandira vamwe vanhu, sezvo tainge tirisu tainge tatanga kukandirwa raundi. Kana ndikaifunga nyaya yacho, kunyange ndichishanda ndiri pabasa ndinoshaya kana simba rekushanda, because ipapo maraundi atainge tichikandirana maiti kana makandirwa maiwana 30,000. Takazoita gore rose tichibhadhara vamwe 30,000 iyoyo mukoma. Zvinondirwadza, hatina kuzombogara takakwanisa kuita anything in life again. Vanhu vose vatakakanda navo round vose mukoma vainge vachingochema. Mother ivavo ndivo vega mukoma vakagona kuita something nemari yatakazovakandira yeround. Vakabva vazotenga stendi, vakatotenga nemotikari. Fungai kuti ndivo vatakapedzera kukandira. Vakatenga mota, vakatenga stendi, vakatenga nezvipfuwo kumusha. Ndo patakatanga kuziva kuti hanzi vainge vaine divisi. Saka divisi hanzi zvarinoita kana ukatamba raundi nemunhu anenge aine divisi, mose munopera kumushandira munhu iyeye. Mari dzaanokupai dzinenge dzisingashandi. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu. Strange things indeed they do happen in this world.